Tunaona zana zitaura zvazvo. Zana zitaura zvazvo kutasaona zvakadamba izvo zvinhu zviri kuona zviru. I'm very worried about this. I'm very worried. Kana musaite nyuware ndikuita basa rangu nemazvo. Aiwa, ndinotsokesera wako. Ungoti chete. Apa ndakumboro wangu kana wacha ngoti chete hangu basa. Asinya watanga yaya uko. Baby ka. Nyambo chitaura yaya iri very sensitive musiya. Yakotaura kuti mbere kuti ndo problem mwetori itori mumbawo musaka yona chitofunga kuti pamwe ako sawa lekani usachiki ukatamba neni zvakanaka so ndokubata zviripo nekuti unoona panyaya mbere pari kutonedze papa saka ndoti iwewe hayi ngita ngochita zvakuita ndikubatsira ndodzoka ndosara kana mucheiko usatike zvako iwe ndatokurukisa musoro unyasoita zvakanaka plus type yako yaisite was type kuti anidi iwe ndo type yekuti unofana kungotori story malaika uri malaika chaichaiwe neka beauty kawina kwako uri kailo boni kai unombanya zochasa pagirazi zvakanaka naka unyatsozitarisa handitori kuona kuti izvozvi zvinhu zvitori busy kuti ndikutochengeta mwana asitombori wangu ende zvinondirwadza zvisingeti ndido mwana wangu inini wandinobereka wanonyazoziva kuti iropa rangu chairo chairo handiri kuibata nyaya yachona saka iwo wafana kuvarita feel free zvako kana iwo handi makama doctor ndewenyu ndakatoshambidzwa nditonzwa madha vachiti ngomwa ndakati mwana wangu adapta manje andinoziva kuti mwana wangu adapta anenge asiri mwana wako chaiwo chaiwo unenge uchidiwa mwana wako chaiwo kuti unyatsoziva kuti ndasimbisa dzinza handiwazvona wazvinotambira izvozvo saina mati ndidiwa iwewe nyatsokuya padhuze kachambomira zvauri kuita zvitimbotaura nyatsonzwisisa kuti ndakugadzirisa kamusoro nyatsoita zvakanaka pei yangu iri kundikwanira bebera ndegedza kudaro chamwari pamusoro tokubatsira pamusoro aiwa mungakwanisa kundibatsira basa hazvizomire mushe ngondiremekedzawo ndokuremekedzaiwo kutokuremekedzasori yenyu nebasa randanisekudandokuchinja life yauinayo yauri kurarama iyi wafana ungori maid mani unoziva hausi type yekuita maid iwe baba zvakanyanyoita sei zvakanyanyoita sei naye baba aiwa iyi baba kana aiwa zvamataura izvikaaaiwa ndakagara zvakanaka aiwa life yangu iri right ndikugutsikana nayo ndine mukomana wangu achandiroora ane mari akakuroora here zvamuri kutaura aiwa kaminzisaka ndisiyei wotomeka sure kuti hauite mistake pano urumva aiwa mashandiro ako izvo zvinhu ndotokuvharira maona kuchiita kuna madhamu wako unoziya here right any one mistake yakona ndotokutaurira ndatoedza kuitira favor yekuti ugarewo zvakanaka iwo wakutanga kutoda kutoita zvekundidadira yako twakuona kuti unosvika kupi shit man Sisa bacho kutaura kanini. Apana munhu